Ayo kuti pamusoro unotombera wamai ndakaitika ndezvekuti amai ava vakanga ari makuseni vakabva vafona pafoni pangu saka ndakanga ndisipo ndakanga ndaenda kugadheni foni ndobva yaita missed call pandikadzoka kugadheni ndakasvikaona pafoni pangu pane missed call ndobva ndavaisira message kuti hello muri sei havana kupindura saka nguva iyo ndakabva ndabika takadya ndapedza kubika ndonguva yandikabuda ndienda kwasisi vangu pandikaenda kwasisi vangu ndisvika ndichitotambira nabanguru vangu mwasisi vangu achitoti ameni zvamauya maita sei magona nenyaya yaita sei ndafonerwa naamai Ghabu vachitaura ndiva vamai avo bva ndati alright banguru vangu vakati ndafonerwa naamai Ghabu vatanzvozvo munodanana nababa Ghabu bva ndati handidani nababa Ghabu zvikanzi ndozvavatofona vachitokanzi vakufonirai makaijinwa foni zvichitoreva kuti matorega kudaira foni mukuziva nyaya iyi ndakati aini pafona ndanga ndisipo ndanga ndaenda kugadheni asi ndazovaisira meseji hapana chakapindura vati vatofona vachitopopota vachitoratidza kuti vakataura vakati ndikuenda kwabanguru venyu mukomo murume wangu ndikuenda ikoko kunotaura kuti makagara nehure ndikabva ikoko ndodzika ndoenda kwasabhuku ndinotaura nyaya yangu ndakabva kwasabhuku ndoenda kumba kwavanogara ini ndogara naamweni vangu ndoenda kwamweni vavo futi ndonotaura ndinoti munhu wamukagara naye aite makagara nehure saka vati tinosangana kwasabhuku ndobva ndati alright kana vadaro haisi nyaya ndofunga nguva iyoyo takazoona namai Ghabu vachibva kwasabhuku vabva kwasabhuku vakadarika nekumba kwedu inini nguva iyo ndanga ndiri pasisi vangu saka padhuze nepadhuze vakadarika nekumba kwedu vakabva vakwidza vakabva vadzokera kumba kwavo panguva iyoyo ndobva ndati bankuru amai Ghabu inga vauya havana chavaita sei havana kuzondishedza ini ndakuita sei sezvo vanga vakufonerai kukufonerai kwavaita vati mundizivise saka ini ndakuvabvunza kuti vazoita sei ndoda kuziva kuti vazoita sei nenyaya yavo yanga vachitaura ndobva ndavafonera amai Ghabu ndobva ndakavaisira meseji ndakati hello amai Ghabu muri sei nyaya yamataura kuna bankuru vangu vaita sei vasvitsa saka ndanga ida kuziva kuti mazodi nekuti vati mhanzi mati muchaya kwasabhuku mweya nenyaya yenyu ita sei muchandishedza ikoko ndobva vati zvonizvo amai Ghabu ndobva seka zvikanzi handifambire nyaya dzechihure sabhuku ndibaba vangu vachatsura mwana wavo gutsa nekuti ndiye hure ndobva ndati aini changa nchida kuti muchenese zita rangu zvamanga muchitaura nekuti nandidana nemurume wenyu ende chandanga ndichida ende handina chandinoda kutaurirana nemi futi chakavanzika zvamanga muchitanzi dai ndadaira foni tataurirana pachedu handina chandinoda kutaurirana nemi chakavanzika nekuti handidana nemurume wenyu nguva iyoyo amai Ghabu vakabva vasiya kutaura neni pafoni vafona futi pafoni pabanguru vangu ivavo vakundiudza nyaya vafona kudaro vakuti akutondibvunza zvinhu zvisina nebasa rese saka ini ndakutoita sei ndakutounganidza hama dzemurume wake nemameseji andinawo aitaura nemurume wangu anoratidza kuti vanodanana ndobva ndati haisi nyaya vaudze kuti anziunganidzei hama dzemurume wangu dzacho muzondishedza kwamunenge mavaunganidza nguva iyoyo banguru vobva vadaira navo pafoni ndobva vakata foni nguva iyo amai Ghabu ndobva vatanga kusenda mameseji pafoni foni ndanga ndaisa mumba nguva iyoyo amai sabhuku vachibva vasvikawo vachibva vatoti vachibva vasvikawo vachitonzwa nyaya ndive kutaurika vakutoti kosaka chandainga chinyaya yacho yaita seyaparurwa kudhara vandati aiwa svikai zvenyu muita sei mutauri zvepafoni zvinoita sei zvinonetsa imi munenge mune maudzirwo amaitwa maudzwa zvakasara amai sabhuku ndobva vati ini naamai Ghabu vauyamba kwangu vakati muri kudanana nemurume wavo saka hanzi vanga vauya vachiti amai sabhuku vagazotsu amene asabhuku here nekuti pakasvika kunzi asabhuku vangu asikwasi panga pana amai sabhuku saka hanzi vanga vaida kuvaudza kuti vatsure mwana wavo vatsure baba Ghabu kuti hanzi munhu wavari kudanana naye mukadzi wemunhu kuitira mangwana anogona kungotemwa nedemo kana kusendiwa kudara
kuti munhu wavarudana naye mukadzi womunhu ndobva amesabhuku ndopakatanga kuti imimi chakutokonyai chakulavai kuti muye munogara ndochada kuti mungotaurira zvikuya kwa vanhu vese ava pamwe zvingatitorere nguva iyoyo yandataura namesabhuku amaigabhu vakabva vazopindura mameseji angu vapindura mameseji angu vakati ini ndakunganzama dzako ndakatiunganidzai ndobva vazotanga kusenda mameseji vachitukirira vakati kana uchida kuenda kudare enda ndina mameseji andita sei andinawo anoratidza kuti unoita sei unodanana nemurume wangu vakasenda mameseji vachituka pafoni pangu. ava ndiani venyana ndine ukama navo muri vavakidzani togara muraindini chete. Mama zvataurwa nomuvakidzani wemumasvinzo munoti kudii nazvo munobvumirana nazvo here kana kuti munopikisana nazvo? Taurai tinzwi mazina inini ndakange ndichitobva zvangu kusaiti kwabishi saka pandaibva kusaiti kwabishi yaitongutaurwawo yakare kunzi anodanana nemurume wangu saka munongozivawo ndiri munhu wenyama ndakangoitawo hacha nekuti ini ndange ndatomurespekta ndomuna ndakamutaura ndikati ini nahanazira newo ndosaka ukona ndakurespekta handina kupinda se handina ende kutopfuura kwandakaita napamba pawanda handina tete wake nhasi nomboenda undoona iye ndaitongopfuurawo zvangu saka iwo akazvitora ukazviita zvino asi inini manje ini handina chandinoziva nekuti iyi nyaya ndakangongoitawo saka makuhu aya ndoandakangomutukaonawo but nyaya iyi handiisivi zvese zvekutotaura kuti mameseji handina kana evidence kana chandinoziva ini amai dare zvarinoita dare kwazvinoitika tinenge tisiko unzwana kwazvinoitika tinenge tisiko saka isusu tinotodzwa zvinobuda mukanwa menyu. Amai avakwira dare ravo vachiti makandi birativereke yavakakwira dare wakanditi ndinodanana nemurume wako wakandituka zvinonyadzisira ukati ndiri Hure uya utaure pamberi pedare saka imimi mataura makati ndakamutuka mazvibvuma izvo ndiri kuzvibvuma mambo makamutuka saka zvamaimutuka izvozvo ndo zvakwirirwa dare nevava kuti muri kuvatukira zvinhu pasina hati ndizvo muri kuvatukira zvinhu pasina imimiwo muri kutaura kuti zvakakonzera kuti ndichituka its because ndaingonzwawo zvichitaurwa zvakakugumburai imimi zvaakupidzai mumhosva manje ko nhamba dzeava vakazwana ku nhamba dzeava pane taimbo ndotaura nasiso ava saka iwo nhamba dzacho vakambodzishandisawo kufoni kwangu bcause tagara nasiso wacho taingofambidzana saka nhamba idzi dzakambofonawo kufoni kwangu saka dzadzingoni makaziva kuti ndedzava aiwa ndotodziziva munodziziva ini ndoda makanga maudzwa kuti nemakuhwa kuti ava vanodanana nemurume wedu mune makore manganana 46 gotwe renya rakura zvakadini gotwe kuambia mune makore manganana 23 uya anoti wemudiki pane gotwe penyu saka imimi mangonzwa zvikungotaurwa nemakuru hamuna chamunoziva hamuna saka makaise mameseji ekutuka pandakazoita hasha mambo wavo ini ndange ndaramba ndakaendosaka naandisasapinda ndo pandakati aiwa imi ndimi makatanga fona iye akazoisa tikadzorere nyaya yekumashoko ava amai vabvuma mhosva yavo ndakatuka saka hatisi kuda kuti tiende mberi nezvinhu zviri pachena ava vakatuka amai ava ndo nyaya yavakuitira kudaro kuti makandituka zvino nyaya yamakatukirwa amai
ndemakuwa akanzwa ava ndo yamakamatiri kaiti kuire dani ava vapfuma musha vakatadza varume venyu vari kuno varimo muno varume venyu vanowirirani vega pindura vega ivo baba oku kuna baba oku vanowirirani oh saka izvozvi zvavari kuno izvo vari kutarisa kuti madzimai edu tarisa mbone dziri kuitika munoshuva mukagari muraini muchiita zvinhu zvakadai amai hazvidi kudzokororwa zvinhu zvamuri kuita izvi guwa rakaipa rinotaurwa pane vanhu vanogona kugadzira makuwa mumamisha ndosaka kazhinji tichiti kana waroorwa shamwari yakoka ndamwene wako bozivhini wakamutsana nomurume wako rova spidi chete usikongosvika kuna amai wako hapa haachapasvika usateerere makuwa aya makuwa anoparadzisa imba yako hatini maona zvinhu zvakadaro zvinei maamai ndimuri kurwadzwa padundundu apa kuti ava vakakutukai taurai zvavakakutukai munoda chii kuti vakuitirei nhasi taurai tinzwa mbudzi kunonzi kurerutsa mbudzi kurerutsa amai ndemunobata mbudzi mupa apa nhau yapera hatichada kuti tinzwe zvakare nyaya dzerudzuru kunonzi kwani wasangana kana vanova vamwe vanhu vari pano nyaya dzokuti dzawanzwa mhepo kuti dziri kudai wobva waenda nemhepo yekuti anonozvindiona unopedzera wamudare muno hati ndizvo saka hatidi kuzviona izvozvo nyaya yenyu ndeyekuti ava amai vakurerutsirai kutuka kwamakavaita vanoda mbudzi yavo ndo mbudzi yamunonobata mopa amai avo nyaya yapera sainai mupepa